VP Constantino Chiwenga panguva ino were prominent. Parikono kwanzi VP Constantino Chiwenga nema high level meetings aari kunoatenda. Last week he was attending another G20 meeting. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi people they are praising VP Constantino Chiwenga. At the time yatiri kuona kuti in the ruling party ZANU-PF kune mafactions. There are people who are supporting their 2030 plan. There are also people who are supporting VP Constantino Chiwenga vachivati it is an anti-Zvikananda group. Panguva ino these people tiri kuona kuti their support for VP Constantino Chiwenga is increasing. And panguva ino zviri kuuya panguva ino zvichistressa nekustraina Zvikananda noti subscribe like on the bell icon. Timina pahendo yaHosea Mviringa Mudanyira chiti amposta this picture seyamuri kuona G20 summit kwakawatendera VP Constantino Chiwenga Mudanyira chiti. Everybody knows that Vice President Constantino Chiwenga is the face of Zimbabwe's future. The networking, diplomacy and political maneuvering currently going on is testimony. Nothing can stop his ascendancy to the presidency of Zimbabwe. Ndo mashikwamudani kwa panguva ino Hosea achiti hapana chichamisa VP Constantino Chiwenga panguva ino kuri kuonekwa kunzi mamoves ari kutora ari kushamisa meetings, high level meetings ari kuatenda panguva ino. They are surprising people. Yesterday VP Constantino Chiwenga was also seen in a military gear. Chanyatsokupa a signal kuti VP Constantino Chiwenga what is he trying to prove to the people and to the ZDF and to the president of Zimbabwe. Panguva ino some of the people they started worrying kuti the president is leaving Zimbabwe. Yesterday he left Zimbabwe for Rwanda achiti masummit aari kunoatenda uko vachanogadzikana here vasiya VP Constantino Chiwenga in that state akapfeka a full military career. Pinda kuma section medu mbudza mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pemapower struggles ari kuitika panguva ino mu the ruling party ZANU-PF. Pinda kuma section medu mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like channel.